Ya Taiti, iwe haundizivi but ndokuziva through social media. Ndonzi Panks Griffon, ndogara muCape Town muDurbanville. Ona yaitika ishamwari ka wane pressure pasocial media, but ramba une decision yako yaona iyoyo yekugara nemukadzi wako, as long wakanga uchiziva zvakaitika pamudzimai wako from the onset, kuti mudzimai wako akakuita mwana, mudzimai wako akamudani, munhu akambodai. Hapana chinotyisa ende hapana chinoshamisa. Zvinoratidza zvashamisa kuti kwanzi mukadzi wako abudisa vhidhiyo pabuda kana 60 haasi yatanga kuitwa bonde naye mukadzi wako. Andiwaiziva vanhu vazhinji vanotokuita bonde, but kungoti zvava hazvizobudi. Vamwe vanotohura vari pamarume, pavarume. Iwe ichotenda Mwari kuti ma60 payaka ndeyekudhara, hazvina kuitika une mudzimai. Uchawana madifferent advices from people, wabva wana pressure pasocial media, ngazvakutuma pakuparadzana nemudzimai wako. Andiwaiziva, rambai muri mese, usaparadzana nemuroora, muroora wenyika. Tomira newe, hapana kana chakamboipa pane zvakaitika zvese. Zvinhu zvakatoitika kudhara, yava history. Haungacha kuti e mukadzi wako wazodai, mukadzi wako wazodai, hazvina kana basa izvo, hazvina kana basa. Zvagara zvinowanikwa. Ziva kuti vanhu vari kukumoka nevanhu vari kukusimbisa vosavo mafans ako, mafollowers ako pasocial media, ende ndo vamwe vevanhu vanoita kuti uise food patable, wane mari. So pakuvaresponda, varesponde zviri calm, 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 calm. Responda uri calm, usava violent. Andivaonaka vape rimwe side ravasingafungiri pavanokupa panisa macomments. Yes, stay humble, ndozvakatoitika. Usapushwa nepressure yebenzi rakadikisa mavhidhiyo, hazvibatsiri. Kana mujolo wenyu wapera, deletai mafoto nemavideos. Holy akazviipa atori nestress, ende kutolika kwakaita zvinhu zvika kotoratidza kuti muchinda uyu ari kurwadziwa. Ende now azotoona kuti Kiki ava mumarriage inospark, ava kugodoka. Handiwaiziva. Tighty, the boss. Kuti ta. Pandinomuka mangwanani, ndoshuwira kukutsvoda, ndokubvunza ukanjani. Ndiwe wega anozive kundibaya mapatani, ndafarisa, ndatambira. Ndiwe wega unodya salary, yeah. Saka ndibate ruoko ndikutenderedze, chivakashure chinodhingura akasara singazvicherechedze. Kwese kwaunoda kuenda, baby, ndiudze ndikuperekedze. Haiwa, ndikuperekedze, wakabatana ndingakurekedze.